for tuning into Zim News Beat TV.
Hanzi pa grass langu pari kubuda zoti Thomas Mangawa pari kumhanya mhanya zoti Thomas Mangawa. Aripo ere munhu anonzi Thomas Mangawa? Zvakanaka. Uyai mudare vazukuru.
munhu wese kutanga kutenderera muchiuya 1-1 muchinotenderera muringi muchiuya muchibayiwa netsvimbo iyi muchitouya kuchena munogara pamakagara
Zvakanaka vazukuru. Wana izvo anachita ndoga neamwe nyakare kare kare andoti ine ndireva nepakamwa ndireva nanchiro. Kana maona chikaranga chatanga tichiita apa ndechesimbiso yekusimbisana muropa nemumweya mumhepo yepasi tichisimbisana tichipumhana mhepo dzakaipa jambwa minyama urwere mweya yose inovaka jambwa Saka ngani iwe mtsikana? Nawe iripo ndeyako iwe musikana uri mudariro. Urambokwera kare kare. Wakambouya kare kare pano mumatare angu uchitambudzika. Kane yako nawe kuti newe kuchitika wewe unofuna kuya weka. Nawe yako semunhu wakambouya kare mudare uri kutambura iko zvino nhasi wauya wakufara. Saka isu hatina chatinopinda pamberi kutaura, iwe ndiwo tichapinza pamberi kukurukura nhau yako yetestimoni rako. Zvakanaka sununguka hako kutanga kutaura ndinonzi ningi ndinobva kwakati ndakambouya pano gore rakati musi wakati tichitambudzika nezvinoti ndakabatsirwa natateguru Tasvu kubva ndabatsirwa ndakazosana tanga kurarama upenyu hwakanaka here kana kuti upenyu hwenhamo nematambudziko kusvika nhasi pauri. Sununguka muzukuru. Zita rangu ndoitwa Tariro Fernando, ndinogara kuGururi. Ndakamboya pano tete vangu ndo vakauya, hanzvadzi yababa vangu ainzi Chipo Fernando. Saka ndovakauya kuno vanga vanoita muzukuru ravo rokuti kana vakarara vanga vakanzi vakagadzirwa kuti kana vangasina imba yavanokwanisa kuita. Saka vaiti patime vanowana munhu wekuti pamwe kufara naye mangwana makuseni vaimuka vari pagwara pavo. Saka ndo vakauya kuno nesu mushure mekunge vatinzwa vanzwa wekuti kuna sekuTasvu pazvimavhitivhiti zvematelevhizheni avo. Ndo patauya navo kuno sekuTasvu vakataura nyaya yedu sokufamba kwatataita. Mai vedu inini mai vangu vakandizvara. Aitwa Chipo nemi. Hanzvadzi yababa. Yakasviti. Yaiva muroyi ka? Aiva muroyi aiva mai. Hanzvadzi yababa ndiyaiti kana ikarara inomuka yakumakuva. Mai vangu vainzi vakasirwa uroyi nababa vangu. Koyo bhudo rakumwana rangarira jani. Koyo dambudziko rako raisitika pauri raiva rei? Rangu dambudziko rangu singagari pavarume. Uda chinyakati hembe. Waita kuchinja varume seuchinja hembe. Chokwadi sekuru. Wakumanisa pano wasvika magrosa. Chokwadi. Yekuti varume vacho. Varume vacho vaukaita neuwandu hwako kuvamisa kubva pana pakaita saini. Vanoti mudhadhadha unosvika kumashopu. Chokwadi sekuru. Chokwadi sekuru. Saka patakauya kuno vakatigadzirira dambudziko amai vangu vakabvuma. Saka apa ndaya kuzotenda chero mai vangu vakazoshaika zvavo, asi ndokunga vanga vazama kuda kubata zvinhu zvavakapisiswa. Saka vakazoshaika last year muna February. Saka inini ndakaroorwa ndogara kubudiriro 2. Murume wangu waitawo zvekudhaivha matraka achienda kunze kwenyika. Saka ndakaita mwana wangu. Saka ndangouya kuzoti tende kuti sekuru chisimbisa imba iyo ndigarewo zvachose. Iwe ndio unokwata kutora mwana. Iwe Robert wamudziwa kamusikana? Ndaiziya nyaya yacho sekuru. Kare nayo ndiyo daita pomwe. Hanzi iwo ngoripo ndiwo katomboita nyaya yake musikana. Hongu sekuru.
Hapa huyo atenda auya na mwana wakambaira huyo. Hanzi nasi auya kuzopupura testimony yake auya ane mwana huyo. Manjare yakukambaira. Zvinokudza sekuru. Aiga, kapino dzino dzichitwa na atatu. Hanzi ndoma results aya kubva pabasa rinoitwa na sekuru Tasvu. Rinozopupurwa nevanhu vanenge vabatsirwa. Nawe dzamborosa. Kwete zvekufembera izvi. Zvekuda kuedzana zvemuedzo kuti fembera aiwa na sekuru Tasvu atite izvozvo. Isisu zvedu zvatinoita zvishandwa izvi. Vapupurika vari kupupura vatikarapa. Ine nditi kana wewe uri fit bwera tiyangizane tipayani. Hanzi inini rangu basa ung'anga hwangu ndehwekurayana nevaroyi. Kana pane muroyi aripo anoda kuita makwikwi neni pauroyi. Iwe ngauye tiratidzane masimba. Iwe bwana nani? Iwe hanzi wauya nani? Iwe bwana nani? Hanzi wauya nani we? Iwewe ukagara ndebvu chena. Una ndodo? Uya nemhuri yako mudare, iwe netsvimbo iyo. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.